the second family yaye panyika yaye akaende kovhara nefamily yawe kunobva Nyamufa. Akazongokumbira akati isusu ngadidini ari muridzi wakakanganiswa uchateere zvinhu zvisingachazivi pakadaro vakangoitawo zvekomana vechingezi. Saka mati family yeGwaripi vakazoenda kunovhara family panyika Mujoma ndiye akazokumbira kuti ngechivhare zvedu Gware mwana wedu. Saka vakavhara vasina kana chivanhu chavakazomboita. Hapana kuti pachivanhu sezvo vanga vakatikumbira pachivanhu. Tinoda vanhu vanongoti tinogara paAmerica, Canada, havachabhelieve nechiboi. Saka vakangovhara. Kuti go ahead achachizoona mubayiro wacho. Saka basa rani sara rekamukomana ndori chakavhurika vasati vaende koshandwa vasati vasvikawo pano mhuri yacho isati yatomboita inini samambo Mutambara chitori chishow changu chekuti dai ndatomboonawo sekutaso nematambudziko ari munharaunda mweMutambara. Pamwe akazonga achiti akasvika zvave kuri kudhuze kunomboitira nyaya dzawo gari kudhuze kuno pamwe matambudziko neurombwa maraini unongakasike kupera because vazhinji vacho vanonga achida kuramba nezvinhu zvavo kada kumushevedza auye kada kudini auye. Saka noona taso ivavo vanogona kuti uine zvako zvoinazvo kuti waiswa mumatare anoite kuti angokudaidza wega ubva uye pamatare. Saka chiso changu dai dai aimboti zvekuti umbofambira matunhu tomboone musha hwawo ati uri kuoneka zvawo because mumaredhiyo nemumanhingiri nemumativi taida kumboonawo personally musha hwawo takatarisa. Pane nyaya iyoyo yaBwititi and family mushure meunga yapera vakazodzinamisa nataso vacho dai nyaya dzisikazi kubva ngemuna Mutape vanga vari kuda mari inoita $10,000 nekuti mwabva mwaMutape tinoshanda nemadzimambo unofanira kuchindibhadhara chii $1,000 wakapuwa 2 weeks tabhadhare $1,000 iyoyo.